vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 49 years kuberekwa. Confession yangu iyo yakamira sekudai so: ndinoda kureururawo kuti ndakaromba, but ndichizviita izvi ndainge ndichidawo masimba. Zvino zuva rega rega kana usiku hwasvika ndinofanira kuti ndinge ndichizopinda mukofini, uye zvekare nemudzimai wangu tinoshandisa mabedroom maviri akasiyana. Saka mubedroom umwe mandinorara hamuna kana chirimo kunze kwekofini iyo iri pakati perumu yacho. Asi kana kuri kunzivo mudzimai wangu kana achida nezvangu anouyawo owaridzawo machira panext nekofini. Ndinenge ndichiti kana ndikarara naye tapedza kurara tose hatitendedzwi kuti tinge tichizombokurukura, aiwa kungoti ndichingoburuka chete ndobva ndatopinda mukofini ndobva ndarara. So kurombawo kwandakaita yainge iri nhau yekuti ndainge ndava kungogara ndichienda kuMozambique, uye zvekare zvinhu zvakambosvika pakuoma. Tainge tiri vanhu vainge vaine mabusinesses, motikari dzichitofamba parodi, but tisina kana mari yatainge tichimboita. Vanhu vaitiona vaingotiona sekunge tiri vanhu vane mari, asi zvinhu zvainge zvakaoma. Izvo zvakazokonzeresawo kuti ndinge ndichizotsvakawo mushonga welaki. Mushonga welaki uyu wandakatsvaka pane pawakazonondipandukira, nekuti mukunoromba kwangu kwandakaita handina kukwanisa kuzivisa mudzimai wangu nekukasika kuti ndo zvandainge ndaita. Zvino ndine mishonga yandainge ndakapiwa. Ndainge ndakapiwa zvibhodhoro 5 zvandainge ndakanzi zvaifanira kuti zvinge zvichizogara mumba kana kuti mumotikari. Mudzimai wangu aisafanira kuti ange achizvibata zvibhodhoro izvozvo. Saka zvibhodhoro izvi zviri 5, chimwe nechimwe chainge chakamiririra motikari idzo dzatainge tiinadzo, dzaingofambira mahara parodi tisina kana mari yatainge tichimboita. Saka wainge uri mushonga welaki. Mushure mekunge ndabva kuMozambique ndakabva ndachizoti madrivers angu ange achidzoka nemotikari kuyard. Vakati vadzoka nadzo motikari ndikabva ndavapa maoff ema2 weeks ndichivaudza kuti zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka. Ndainge ndiri pakutsvaka mari yekuti tinge tichidzokera parodi. So pa2 weeks idzodzo motikari padzainge dzakagara dziri kuyadhi kwangu, ndipo apo pandakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonosuka motikari dzose. Motikari imwe neimwe ndaitora mafuta aya ndobva ndachizomadira mubhaketi, but ndisingamapedzi ose. Ndobva ndasuka motikari yose ndichishandisa mvura iyoyo. Kwainge kusiri kusuka kwekuti motikari ngainge ichichena, aiwa kwainge kuri kungopa motikari yacho laki. Mushure mekunge ndaita saizvozvo ndobva ndakabva ndachizodaidza madhiraivha angu kana wiki rainge risati rapera, ndokubva ndavaudza kuti vange vachidzokera avo kubasa. Zvinhu zvikabva zvachizotanga kusununguka, asi vakazotanga kuita maaccidents akangosiyana siyana. Umwe akatotsika umwewo mukadzi ainge achitotengesa, akangomutsika mukoma, ende mukadzi uyu makuvariro acho awo aakaita zvinhu zvekuti zvakashamisa vanhu, nekuti ipapo motikari yainge yakamira. Zvino mukadzi uyu aifamba achitengesa panzvimbo pacho ipapo painge pakapakawo motikari yangu nedzimwewo motikari dzainge dzakapaka panzvimbo pacho ipapo. Hamenewo kuti driver wangu akazvifambisa sei, kuda ainge asina kuisa park brake. Motikari ndokubva yangokunguruka zvishoma, ndokubva yatotsika mukadzi uyu kwava kutovhunika makombo. Saka izvi pazvakaitika ndakabva ndadzokera kuMozambique ndichizonoudzwa kuti mudzimai wangu iye ainge akabata zvibhotoro zviya. Mudzimai wangu at that time ainge ava kuziva kuti ndaiva noumwe mukadzi uyo wandainge ndichifambidzana naye. Zvino ainge achida proof because akangosuspekta mushure mekunge asangana nechipfeko cheumwe mukadzi mumotikari mangu, nekuti ndakati nerimwe zuva ndangosangana neumwewo mukadzi tikarara tose. Hamene kuti chii chakazoitika. Iyewo akazongoburukawo achiti murume wake ari kumufonera, akaburuka mumotikari mangu ndokubva akanganwa chipfeko chake chemukati. Ino handina kana kumbozviona chikabva chazoonekwa nemudzimai wangu. Saka mudzimai wangu ainge ava kugara achizviita mupurisa wangu achingotsvaka mhosva chete
chete. Ndipo apo paakazoti achivhendenyura mumotikari akabva achizosangana nezvibhodhoro zviya zviri 5. Akandibvunza nezvazvo, ndikamutuka ndikamupopotera, asi chaasina kuziva ndechekuti chainge chanditsamwisa ndechekuti iyeko aigobata seiko zvinhu zvangu zvainge zvakanzi hazvifaniri kuti zvinge zvichizobatwa nemunhukadzi, kunze kwekuti kana kuri kunzi ndikazoenda naye kuMozambique akabva achizoudzwa nen'anga yacho kuti zvainge zviri zvibhodhoro zvei. Mukomanashi panguva yacho iyoyo handina hangu kumboita hanya nazvo, handina kutoziva kutoti zvinhu izvi zvainge zvatondipandukira. Saka zvibhodhoro izvi zviri 5 zvakashanduka zvikabva zvazoita zvikwambo. Zvikwambo izvi mukoma idzo kana uchidziona dzinenge dziri kitsi, but dzinenge dzisiri kitsi chaidzo, zvinenge zviri zvikwambo. Saka masikati paya kitsi idzi dzinotoswera dzichingotenderera dziri kwokuyadhi kwangu uko, then kana hwava usiku kitsi idzi dzinobatana dzoita chinhu 1, dzobva dzashanduka, dzobva dzaita mukadzi anenge akanaka kwazvo. Mukadzi uyu iye anoda varume zvisingaite. Ane dzimwe nguva dzekuti anorara neni, asi chandisingafarire kuti ange achirara neni inhau yekuti kurarwa nechikwambo kana kurara nechikwambo hapana kana chakanaka chinombobuda pazviri, unenge uchitozvipa mweya wejambwa nemunyama. Saka pandakangozvionawo kuti ndo zvinoitika, ndakanokumbira zvekare sekuru vaya vekundibatsira kuMozambique kuti vange vachindipa mushonga wekuti chikwambo ichi kana kuti kitsi idzi padzinouya kwandiri dzichida kurara neni dzisakwanisa kurara neni, uye zvekare dzizondiona sendinenge ndakasviba. So dzinobva dzachizoenda dzinonorara nevanakomana vose avo vakaberekwa mudzinza rekwedu, ende dzinoti nhasi dzinenge dziine uyu, mangwana dziine uyo. Saka vana vemudzinza vanakomana havasisina misana yakasimba, because vanenge vachirarwa nezvikwambo, vachirara nezvikwambo. So mukomanashe, iniwo amai vangu vakakurira muZimbabwe, vabereki vavo vainge vakabva kuMozambique. Takazoti takurawo taitopota tichitoendawo kuMozambique tichinoona vanasekuru vedu, because mumhuri amai ndivo vakazosara muZimbabwe. Vabereki vavo vakauya muZimbabwe ndokubva vatanga kushanda pane rimwe prazi, then amai vakazosanganawo nababa vedu muHarare. So vakabva vachizotanga kugara vose. Pane nguva iya zvakazonzi vanhu vekuMalawi nevekuMozambique vari kunzi vange vachidzokera kunyika kwavo. So ivo vanagogo nanasekuru vakabva vachizodzokerawo kuMozambique. Amai ndivo vega vakazosara sezvo vainge varoorwa nababa, uye zvekare vainge vaine vana. Baba vakarambawo kuti tinge tichienda kuMozambique tose semhuri, vakati kwete, vana vangu ndinoda kuti ndinge ndichizovarera vachizokurirawo vari munyika yavo yeZimbabwe. Nekukurawo mukoma nekuda kwenhamo iyo yainge yavamo muZimbabwe, ndipo apo baba pavakazotangawo kubvuma kuti tinge tichiendawo kuMozambique, asi taipota tichidzoka zvedu. Saka kuMozambique ndo kune family yose yaamai, uye zvekare nedzimwe hama dzababa dzakazogumisidzirawo dzangoendawo kuMozambique dzichitiza nhamo iri munyika. So taingopota tichingoendawo kuMozambique. Zvino nemudzimai apo patakazotangawo kuita zvemabhizinesi, zvinhu zvakasvika pakuoma mukoma, sezvandakakuudzai kuti dzimwe nguva zvinhu zvinooma zvekuti unokwanisa kufunga kuzviuraya, zvinhu zvakaoma chete. Ende ndaitova nedzimwe nguva dzekuti ndaibuda so ndotanga kungofamba ndisingazivi kuti ndiri kuenda kupi, nekuti zvinhu zvainge zvakaoma. Ende ndakazotobatsirwawo neumwewo akandiudza kuti kana uchida kuti unge uchizorana business mune zvakanaka, unofanira kuti unge uchizotsvaka mishonga, especially mishonga iyi yeLucky, nekuti mukukura tinosangana nevanhu vanenge vaine mhepo dzakasiyana-siyana, uye zvekare mukuzonodanana nevakadzi vakasiyana-siyana pane vamwe vanokwanisa kukutapurira mhepo dzejambwa neminyama, kana kuri kunzi anenge ari mukadzi wechikwambo. Saka ndakabva ndachizonzi ndaifanira kutsvaka munhu anokwanisa kundibatsira achizondipawo
mushonga weLucky ndo pandakabva ndachizorangarirawo sekuru vangu avo vainge vari kuMozambique, because vakazongogaruka vaita mari kutaura kudai vane mabhazi akawanda kuMozambique ikoko. Ndakataura navo ndikabva ndati sekuru ndiri kuda help, vakabva vanditi ina handina help yandinokwanisa kukupa financially. Vakanditi ndinge ndichizoendako kuMozambique, asi vakanditi uye nemudzimai wako, nekuti zvinhu zvacho izvozvo kana wava kupiwa mushonga wacho weLucky, mudzimai wako anofanira kuti ange achizovapo. Zvino ini ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichiudza mudzimai wangu, because iye mudzimai wangu munhu wekuti anonamata, even though vachingoitawo izvi zvokungonamatawo patinoti mumweya nemuzvokwadi, nekuti dai kwanga kuri kunzi anonamata mumweya nemuzvokwadi, zvimwe kuda angadai akasvikawo pakuzozviziva kuti ininiwo ndakaromba semurume wake. Saka ipapo apo sekuru pavakati kwandiri, muzukuru kana uchiuya kunoku do expect kuti ndichakubatsira nemari, asi ndichakubatsira but uchapiwa mushonga weLucky. Kunoku pane vanhu vakawanda vanokwanisa kukupa mushonga weLucky, asi ita kuti unge uchiuya nemudzimai wako, nekuti zvinhu zvakadai kana waita sarudzo dzekuti hausi kuda kutengesa motikari dzako, uri kuda kuti urambe uchingorana business, zvinenge zvava kudawo kuti unge uchiita Lucky, tokugezesa, tobvisa mweya wejambwa nemunyama. Zvadaro mukomanashi ndipo apo pandakabva ndazosarudza kusiya mudzimai wangu namadhamu. Takatombonetsana pandakavaudza kuti ndainge ndafunga kumboenda kuMozambique kuti ndige ndichimbonoona vana sekuru. Vakabva vati nesituation iri paground hapatomborina kana chekubata, asi muri kuda kushandisa kamari ikako karipo. Katanga tichifungidzira kuti motikari dzacho dzose idzo dzakamira tinofanira kuti tinge tichidzidirira dhiziri dzidzokere kubasa, but muda kushandisa mari iyoyo kuenda kuMozambique. Ndakaita nharo ivo vachiramba. Nerimwe zuva mukoma ndakati ndiri mutauni ndikati dhuu kufunga, ndikati pasipoti yangu ndinayo, motikari yangu ndinayo, zviri nani kuti ndige ndichienda kuMozambique. Mukoma ndaka withdrawa mari, madhamu vakandifonera, handina kuda kupika up call until pandainge ndava kudhuze nekubhodha rekuMozambique. Ndo pandakabva ndachizovaudza kuti ndainge ndafunga kuti ndige ndichinoshanyira vana sekuru. Vakapopota vakabva vati ndinozviziva kuti mune mahure enyu amuinawo amuri kuda kuti munge muchienda kunorakidza hama dzaamai venyu. Ndakabva ndaita iri video call, ndikabva ndati mudzimai wangu handina kana munhu wandimbori naye, asi ndine zvinhu zvandikuda kuenda kunogadzirisa. Akaramba achingopopota until ndazomuudza kuti painge paine umwe ainge achida kundibatsira nemari, saka ainge achida kuti titange tambogara pasi totaura nezvayo nyaya yacho iyoyo. Mukoma akazonzwisisa zvake. Aidrovu ndokubva ndachizoenda kuMozambique, ndichinosvika kuya sekuru vakabva vachizonditora, tikabva tachizoenda kuTete uko kunogara n'anga yacho iyoyo. Takati tasvika kuya ndipo apo pandakabva ndachizopiwa zvibhodhoro zviya zveLucky, ndichizonoudzwa kuti mudzimai wangu aisafanira kuti ange achizviziva since ndainge ndisina kuuya naye. Ndakavaudza sekuru vaya avo vekundipa mishonga yacho yeLucky kuti mudzimai wangu ainge ari very complicated, munhu wekuti anonamata ende kuzvigamuchira kuti taumirwa neupenyu, only solution tinofanira kuti tinge tichizoromba kwaari. Handione sekunge aikwanisa kuzozvigamuchira zvinhu zvakadaro. Vakabva vati it is fine, nekufamba kwenguva kana wava kuona kuti anokwanisa kuzozvigamuchira unofanira kuti unge uchizomuudza, asi pari zvino chimake sure kuti haazombofa akabata zvibhodhoro izvi, nekuti kana akazvibata iwe kana kupenga unokwanisa kupenga. Zvadaro mukomanashi ndakadzodzoka hangu kuSouth Africa, zvinhu zvangu zvikatanga kufaya until mudzimai wangu achizobata zvibhodhoro zvezve zveLucky achindikanganisira mhiko dzangu. Mushure mekunge mudzimai andikanganisira mhiko dzangu, takararama tichidya mari, tichifara, tichiita sei. Kudzamara ndazotangawo chechi yangu, nazvino ndiri bishop kuchechi kwacho ikoko. Ndainge ndichidawo masimba ekuti ndige ndichikwanisa kuzotanga kuitawo zvekuprofita, nekuti ndakati hazviiteka kuti ndige ndichinzi ndiri bishop asi ndisingakwanise kuprofita nekubatsira vanhu. Ndakadzokera zvekare kuMozambique. Ndichinodzokera kuMozambique nekuda kwedzimwe mhosva dzose idzo dzandainge ndakapara, ndipo apo pandakabva ndachizonzi taifanira kuti tinge tichizotora pfungwa dzemudzimai wangu. Iye mudzimai wangu kana wakamutarisa unotoona kutoti pane zvinoitika
paari, like ane kakurivara. Ndokusaka ndati mudzimai wangu anozviziva asi haazvizivi. Pane zvinenge zvichiitika paari, nekuti pandakadzokerako ndakabva ndachizopiwa imwe mbiya, iyo yandakanzi mbiya iyoyo ndiyo yatinofanira kuti tinge tichizoshandisa pakunoteya pfungwa dzake. Saka ndakazodzoka nayo mbiya iyoyo apo pandainge ndichifambira nyaya dzekuripa mhosva, uye zvekare nekuti ndinge ndichizopiwawo simba, sezvo tainge tava nesangano redu ratainge tatanga muno mumujoni, ndichida masimba ekuti ndinge ndichizokwanisa kuprofita nekubatsirawo vanhu. Mudzimai wangu ndakabva ndamuudza kuti sezvo tainge tava nechechi yedu taifanira kuti tinge tichizomboenda pamutsanyo ndokubva tatanga kunamata. Zvino ndakabva ndachizomuyeresa. Kunomuyeresa uku kwandakaita mukoma, ndainge ndichitoteya ndichimuteya pfungwa dzake. Ndakati ange achizotsiga mbiya iya yemumusoro akapfugama, ndokubva ndachizoikwidibira. Ndaikwidibira saizvozvo mukoma, ndokubva ndachizoiputira nemucheka muchena ndikazodzokera nayo kuMozambique. Ndokubva ndachizonoisiyako kuMozambique. Saka pfungwa dzake dzakatobatwa nasekuru avo vekundirombesa. Iye mudzimai wangu apo paanenge achida kuuya kuzorara neni haatombozvioni kuti mumba imomo munenge muine coffin. Kwaari, sezvandakuudzai kuti pfungwa dzake dzinoita sekunge dzakadzungaira, anotoona kuti murumu imomo munenge mutori nemibhedha, furniture yose inotariswa kuti inge ichizovamo mubedroom. Anotoona sekunge tinenge takatorara pamubhedha, asi anenge atotora machira ake akauya akawaridza machira ake pasaidi nepacoffin, tobva tarara tose. Kunyange tikanzi tinenge tapedza kurara tose, paya ndichizonopinda mucoffin haatombozvionesa izvozvo. Iye anenge aine vision yake iyo yaanenge achiona. Akabirwa pfungwa dzake nekuda kwekuti ndiye akakanganisa mhiko dzacho idzodzo. Saka mukomana ndo zvandinoitawo izvi, ndinorarawo mucoffin murombwa hwangu, uye zvekare ndakabata pfungwa dzemudzimai wangu ndikanodzibatisawo n'anga iyo yekundirombesa. Dzimwe nguva munhu unosvika pakupererwa neupenyu zvekuti unozviudza kuti kuromba kunenge kuri nani. Yainge isiri nyore, uchiona motikari dzako dzakagara apa, iwewe usingakwanisi kana kuita mari, uchingonzi une mweya wejambwa nemunyama uyo unokuteverera. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti iniwo mukoma ndakamanikidzwa nabanguru vangu kuti ndinge ndichizoroorwa nechikwambo chavo. Izvi ndakazviita pandakamboomerwa neupenyu, ndokubva ndaenda ndikanokumbirawo pekuti ndige ndichimbogara. Vabereki vangu ivo vakashayika pandainge ndichiri mwana mudiki. Ndakabva ndazomitisiwa mushure mekunge ndatanga kushungurudzwa navatete vangu, ndokubva ndamitisiwa nemurume wemunhu. Ndakaenda ndikanogara kuya pati zvinhu zvainge zvakaoma. Ndakazodzokera kwavari vatete vakandidzinga. Zvino ndakazoenda kwavari banguru ndikavaudza kuti kana kwekugara ndainge ndisisina. Vakabva vazonditi it was okay, ndaikwanisa kugara pamba pavo unless kana ndainge ndichazobvuma kuti ndinge ndichizochata. Ndainge ndichiri mwana mudiki, I was only 18 years panguva yacho. Zvinhu izvi pazvakaitika ndikati kuchata nani naibanguru. Vakabva vati vainge vachazondiudza usiku hwakazoti wasvika, vakabva vachizondidaidza. Ndainge ndiri inini uye zvekare nemusikana wavo webasa ainge ari n'anga yavo zvekare naamai guru. Vakabva vazondiudza kuti vainge vaine chikwambo chavo icho chavaishandisa kuzvigayo zvavo. Saka vainge vachida kuti inini ndinge ndichizochata kuchatiswa nechikwambo chavo. Ndakabvuma because ndakati ndakatarisa mwana wangu ndikati izvezvi kana vakandidzinga sezvakaita vatete ndichaenda kupi nemwana wangu. Ndakangoti zvimwe kuda ungoriwo muchato. Handina kuziva kuti zvainge zvichazova zvinhu zvainge zvichazonditambudza kweupenyu hwangu hwose. Saka amai guru vakabva vafara, vakaenda
kubedroom kwavo vakabva vati zvino zvatisina gauni chipfeka night dress rangu iri rainge riri rewhite. Vakabva vachizoenda vakanotora maruva vakandibatisa maruva panze. Bamukuru vakauya vainge vakabata chimwe chinhu chandisina kukwanisa kunzwisisa kuti chainge chiri zvii, asi chaingofamba so chiri mumaoko avo. Then uya maid wavo akatora micheka yake yemashave, zvinhu zvakatondishamisawo because aitozviitawo munhu anonamata before ndisati ndaziya zvose izvi. Ndakabva ndachizowaridzirwa chimhasa, ndikabva ndanzi ndinge ndichigara pachimhasa chiya. Ndo pandakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizobvuma chinhu icho chavainge vakabata mumaoko avo kuti ndicho chichazova murume wangu kweupenyu hwangu hwose. Otherwise vaizondidzinga nekuti ndainge ndiri mwana ainge aine musikanzwa. Komanachi ndakabvuma ndikabva ndati iwe ndiwe uchazova murume wangu kweupenyu hwangu hwose. Chinhu chiya chakabva chatanga kufuta chikafuta ndokubva chanyangarika. Vakabva vachizotanga kundifarira, vakandiendesa kuchikoro mukoma kutanga kuti 1 kudzokera kuchikoro ndokubva ndachizoenda kuuniversity. I am a civil engineer. Muchindiona ndakadai so, but upenyu hwangu hausi kana kumbofamba. Not kuti mari handina, mari ndinayo, asi kana ndikatanga kudanana nemurume wandinenge ndichidanana naye anongotanga kungotemwa nemusoro. Asi zvose izvi zvinozoitika mushure mekunge arota hope. Hanzi kune umwe murume uyo anouya kwaari obva achizomuudza kuti siyana nemukadzi wangu, otherwise ndinokukuvadza. Kana akaramba achingodanana neni, even though achipiwa mawarnings acho ose iwawo kuhope akarara, ndipo apo paanozongotemwa nedemo. Pane umwe murume uyo wandakapedzisira kudanana naye last year, ndo zvakaitika zvekare. Akati ari pamusoro pangu apo patainge tichifadzana, akangoti yowe ndatemwa nedemo. Ndakavhunduka mukoma because ndo hope idzo dzaigara dzichingorotwa nevarume vose avo vandakafambidzana navo, but for the first time zvakanyatsoitika in real life. Hazvina kuitika kuhope. Akatotanga kutochema chiti musana wangu uri kurwadza, ndabayiwa kani, ndabayiwa, ndokuita sekunge ndakabatwa musana wangu. Ndokubva ati ndatemwa nedemo kani, ndiri kurwadziwa, musoro wangu uri kutema. Ndokubva atotanga kutobuda mututu. Ndakazotoita kutoramba. Mangwana acho akati adzokera kumba kwake, ndikabva ndati let us just break up. Zvinova zviri zvinhu zvakamushamisa because iye akatoti inini handina kana chandinombotya because ndinokuda nemwoyo wangu wose. But ipapo pandakazomuudza kuti inini handichadi, akanditi ko inga wani takavimbisana kuti kunyange zvikanzi zvaoma sei, you and I we are always going to be together. Ndikati kwete handikwanisi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu avo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma azvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ya pakaipa hanzi ndakachatiswa nechikwambo akomanaka. Ya regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndinoda kureurura kuti ndinotemererwa kuti ndinge ndichienda kumakuva zuva nezuva. Ndinoenda kumakuva mukoma, zvinhu zvekuti zviri kundistressa. Saka zvandava kuita pari zvino ndava kungoitawo zvekungotengesa, not because handina mari ndinayo hangu, asi kana ndichitengesa ndiri pambudzi paya ndinokwanisa kuzotiwo time ndobva ndaenda kumakuva. Ndinongosvika kumakuva ndobva ndatenderera, ndobva ndadzoka zvangu ndopinda mumotikari ndodzoka kumba. Ndo mhiko idzodzo dzandakanzi ndinge ndichizotevedzera nagogo vangu. Handikwanisi kukuudzai zvakawanda mukoma because nditoriwo munhu akatoroorwa nemurume ane mukurumbira.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakaroorwa nemurume anotozivikanwa. Apa mhiko dzangu ndidzodzo dzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichienda kumakuva, saka ndinongoitawo zvekungotengesawo, ndichingotendererawo ndiri pambudzi. Kana nguva dzacho dzakwana ndinoenda kumakuva, ndopinda mumakuva ndobva ndambotenderera then ndobva ndachizodzoka zvangu ndopinda mumotikari ndodzokera kumba kwangu. Zvakangooma hazvo veduwe. Saka zvinoreva izvo kuti havasi vose avo vatinoona vachiita sekunge vanenge vachingotambudzikawo, vachingofambawo vachingotengesa, vanenge vachitambudzika. Vamwe vacho vanenge vatori vapfumi, asi vanenge vatoriwo pakuzadzikisa mhiko dzavo. Strange things indeed they do happen in this world.